And it's area key. Heartson. Leadmas. Munhu WaMwari, WaMwari, WaMwari. Munhu WaMwari, WaMwari, WaMwari. Munhu WaMwari, WaMwari, WaMwari. Munhu WaMwari, WaMwari, WaMwari. Ndakanzwa kuti muri kubatsira vanhu vakawanda nevaya vanoti zvakaoma upenyu wandiramba ndaneta ini nekurarama pajoko reuranda ndibatsire mombondidzidzisawo kakunamata baba chipato ndibatsire Chipato, ni batire iwo. Baba chipato, ni batire iwo. Kwandino pakune mepo dzinone. Hey, hey. Ndikada kuti ndinamate mudzimu wasutsa. Ndinotombopota ndichibatwa nezvipusha hanzi ndini ndine zita teguru remusha Munhu WaMwari Baba chipato ndibatsire iwo Baba chipato ndibatsire iwo Baba chipato ndibatsire iwo ndinokumbira kuti mutaure naMwari mubvunze kuti wai upenyu hwangu ini usiri kuenda mberi vana baba mukuru vazere nemari asi inini ndikavaka musha sei ndisingagari mune simba muropa rajesu inini ndozviziva ndicharamba ndakabatirira para ndisi kuzomusiya ndosaka ndau inini nhasi ndichikumbira ndega zvandiremera saka ndauya ndichiti dai mambo ndibatsira Baba chipato ndibatsire iwo Baba chipato ndibatsire iwo Baba chipato ndibatsire iwo Baba chipato You know, sometimes when situation comes hard, you don't need to give up. You need somebody to help you. Kune vamwe vanhu vanokasika kunzwikwa naMwari. And it's Area Keem on the beat. Area Keem Production. Area Keem on the beat.